Ladies and gentlemen, we are back again na Apostle Sinyake, Amos Sinyake, the hangman. If you didn't know, Zimbabweana hangman. Apostle, welcome. Yes, it's good to see you again in my closet. Yes, I'm here in the office. Patriotism, mune flag yenyika, and then mune 1,000 Bibles. Madigi mahombe. A lot is happening. So my message is they are touching a lot of people, and I read the comments. A lot of people, they are being helped. We are happy about that, but about that. But anyway, pane nyaya yandoda kubvunza today. It's derived from the scripture Ephesians 6. I think it's verse 1, if I'm not mistaken. Children, obey your parents in the Lord. So that your days praise God. Hanzi mwana mremekedza vabereki venyu chi munashe kuti mazuva enyu ekurarama I can say agowedzerwa. Kuremekedza vabereki chinhu chakanaka, and I don't think that there is an argument against that. But pane a premise yekuti kuti mazuva ako ekurarama agowedzerwa unofanira kuvaremekedza vabereki. How far do we go? Because my circumstances, they look different. Kune vana nherera vasinobvira mbona vabereki, kune vamwe vabereki kutoti zvinenge zvakaitika mufamily macho mwana anogona akaiswa paposition yetokumafunga kuti haana kuita kuremekedza. Zvinofamba sei panauye upenyu uyu? Uye vari kuita mazuva mashoma panyika, vamwe vari kufa nema 20, vamwe 25, vamwe below 40. Tingati inoita havana kuremekedza vabereki vavo here, or something of that sort? Manzwisiro andoita mascripture yakataura ndeyekuti Paul achinyora kuvaEfeso akanga achikota zvakange zvanyorwa naMoses Old Testament. It must be Exodus 20 verse 21 pakataura nyaya yekukudza vabereki vako kuti mazuva ako agowanda panyika. Saka tingati Old Testament yanga iri mystery, zvinhu zvakati vanzikei, but New Testament would want to demystify kuona kuti zvii zvaida kunyatsotaurwa chaizvo. Scripture yakakota, I think vanhu vazhinji ndaona vanoijamba even matauro aita inotiyo children obey your parents in the Lord. Kune uya wawati wewe na baba inherera, God will always give you another parents in your life. Ndoziva kuti unofarira nyaya yemaspiritual fathers stereki. Handiti vanzweri pakanzi children obey your parents in the Lord. Munashe. So my parents in the Lord they are. Ndo patiri kuti isusu patakazvarwa isusu handiti in a natural way, biological, ndezvekuti pane zvakashota. Pane imwe rebirth inofanira kuzoitika zvekare yekuti unofanira kuzoparidzirwa yakazonzi unless you are born of water and the spirit. Saka kune munhu anozokuparidzira, ndiye anozova mubereki wako in the Lord. Are you understanding? Munhu anokuunza kunashi. Anokuunza kunashi. You become then okurera. They are going to obey your parents in the Lord, for this is right. Spot. Unokuunza vanhu anokurera. Ankuipata vanhu anokuunza kuti baba wake munashe ndiani. Well, it's my parents Munash. Okay. Which means eda biological asinwa kutaurwa kana kuti vabereki vatosangana vachinzi vabereki was total situation yekuti munharaunda matinogara tine vabereki vatinavo. Unonzi ukasavaremekedza, ukanzwa masemonzi achiparidzwa anosvika level yekuti even wakatadza kuremekedza vabereki vatinavo mumaraini zvotonzi futi makore ako anodimburwa afatu. Ndo patiri kuti toda kunzwisa kuti shoko raMwari raitichi pane yataurwa naZigo wakaringa verse 2 that honor thy parents, thy father and thy mother, which is the first commandment with a promise. But our parents in the Lord,
papazonzi honor your father and mother. You understand? Saka kureva kuti tine zvimwe zvinhu zviri limited patinozvarwa biological zvine chekuita neupenyu huno. Saka Mwari vanozokupa vamwe maparents in the Lord yatinoti being born again, kuzvarwa patsva. Saka ukaona paitaurwa nyaya idzi dzichinyorwa naMozisi dzichizoya kumberi, tinoda kunzwisa kuti kana tichiti mubereki chii, baba ndiani, fatherhood nechekuita neresponsibility, taking care of somebody. You understand? You see? Saka hatigoni kuti isusu titi zvataura zvokuti nherere toti baba vasina mboona, vasina mborera vana vavo, vane blessing kuvana vavo. He doesn't have a blessing. Hakuna fatherly blessing rinobuda kuma deadbeat. Yeah. Ubanzwe rewa na anenge ari na step father na baby daddy ekuti anenge asingazochengete vana vavo, hanzi hapana blessing. Nei pasina blessing haringobva pakungoti uri father here ndiwo wakapa mbeu. Yeah, the issue yekuisa place a seed in the womb of a woman does not make you a father. What makes you a father? Pane zvinhu zvakawanda zvinotarisirwa yandachati kuti kuva responsible. Because let me give an example like what you're saying. Tine vana vari kurepukana nababa vavo. You understand? Saka tikati mwana honor your father. Can you honor a rapist? Baba inenge yato zvinoramba neBhayibheri zviya kunzi woe unto them who call evil good. You understand? Saka we are saying kuti no, patino interpret a scripture tofana kuinterpret in the way yekuti inobatsira vanhu. Vana vari kutadza kuripota maabuse avari kuita, avari kuitwa mudzimba nana baba vavo. Why? Because they were told to honor their parents. Understand? Saka pawataura nyaya yekuti mazuva ako awande panyika. In other words, tiri kuti isusu kana ukasaremeka, according to the scripture, ukasaremekedza vabereki vako pari kunzi mazuva ako anoita mashoma. But tiri kuti isusu kukana parent wacho ari evil, you'll be honoring evil. Can you honor evil? No. Imini as journalist mune macases amuri kumhanyira baba vanororesa vana vavo kuzvikwambo, vana vanoitira vana vavo zvakaipa. In personal, I don't believe that father can give a blessing. Actually, pane scripture kuna is it Proverbs 26 verse 2. Not a curse without a cause cannot alight. Chituko chisina mhosva achibatire pachishona panonzi izvoni mushonga wabati pasina ronda. So we've got a way yekuti vanhu vanozo misuse authority yavo achiti ndini baba. Saka zvandotaura goes. Saka ukasaita zvakati ndinokukesa. But kana pasina mhosva munhu hapana kesi. A cursed father cannot curse you. Or we can say someone with a demon cannot curse you. Or the curse can be removed. We can go to the book of Genesis 49. Jacob achiropafadza vana vake. Akasvika pana Reuben. Akati iwe Reuben, you shall be unstable as waters. You shall not excel. Wakakwira pamubhedha wangu. Yes. You defiled my bed. Wakarara nechi? Nemudzimai wangu. Changa chiri chifeve. Chifeve chakara mudzimai yangu. Ndoda tibate ishe yekuti handiti ari kunziyo you shall not excel. Yes. Ari kuchitukuka ikesi. But akatanga kutadza ndiani? Baba. Ndoga nchiwepa. So why would you curse your child? And you understand? Saka tine zvimwe zvinhu zvatinogona kungotora literary. Zveshua Reuben akakeswa. Bozi kesi yacho yakazobviswa. Ndopane point yangu yekuti paya panonzi ukakeswa nemubereki kesi yacho yaibvisika inobvisika. yaReuben yakazobviswa papizve Deuteronomy 33. Moses akuropafadza the tribes of Israel. Akasvika pana Reuben akati Reuben
your men shall not be few, your men shall not die. That means kuti kana ndakatukwa nemubereki ndisina mhosva inotaurwa naSolomon kuna Proverbs yekuti a case without a cause shall not alight. Chituku pasina mhosva hachibatire. Kureva tiri kuti isusu muprofita anogona kubvisa zvakataurwa nemubereki zvisiri izvo pamusoro pako. Pamatotora nyaya yaRubheni ndatoona pane nyaya yandada kukuudza yemukomana mukana wechidiki Roma 19 years. Baba wake vakanodana nemusikana musango wakadana naye vavhaya naye baba vavamuita house girl. Iye ari musikana wavo. Musikana uyu ndewechidiki woke apa takadana nemwana akudana nemwana mukomana anga achiziva kuti musikana uyu ndiye house girl yake but nababa vari pamwe chete. Zvino musikana izvo zvaane nhombo mukomana musikana kuti nhombode yako kuna mukomana baba vari kuti nhombode yako kumusikana mukomana hasikwanisa kuudza baba vachiziva kuti pavanga vachibuda panga pachidinachi Rubheni. Saka apa ndopamuri kuti baba havakwanisi kutuka mwana in a normal sense because ivo ndo vakakonzera problem. So we are having, you want to say something? Ndoda kubvunza zvekuti havakwanisi kutuka mwana kuti asi vakamutuka kana vakamukesa anokeseka here? Anogona kukeseka neauthority yavainayo yeubaba handiti, but ndo yakazonobviswa naMoses paDeuteronomy 33. So which means kana tichirere kesi yakata seiyoyo ndakauya kuna vanhu vaMwari ndakanambatidza kuti kesi inobva. Yes, because a case without a cause cannot alight. Chituko pasina, because actually ndobva tunoziva muchishona chedu kuti panonzi muroyi haroyi pasina mhosva. Kurati panocreatwa atmosphere kana mamiriro ezvinhu anoita kuti paitike chiitiko ichi. You understand? Saka iwo kana usina mhosva kunyange akanzi ari mubereki, because we have got macases ekuti handiti like ezvinezvi kuti tapinda mufestive season tiri kuparidza kuti no, let us honor our parents, katitengere vana baba zveChristmas vana mai zveChristmas, but we have got parents vanoti akati kumwana handina chinhu chako chandoda. Ukamutengera chinhu hachitambiri yanda isi bozi mumwe anogona kunge anga akadedicatwa kumademons like kune mamafamilies ekuti kune one anenge ari ndo chikwambo cheumusha understand. Saka paissue yekuti pane issue yawambotaura sata tagurana yekuti mudzimai something like that. I can't remember what you said, and I wanted to say kuti pane zvinhu zvakaita sekuti we always encourage people when they marry kuti religion is very important. Fana kuroora vanhu vefaith imwe chete. Do not be unequally yoked. Yes. Saka we are saying kuti no, kana wakeseka usina mhosva toti wakeseka maspirit, because kune zvemabloodline, because a case can follow a bloodline. Understand? You see? But a man of God has got power. And also tiri kuti isusu muprofita represent God, because in the Old Testament when people see a prophet, and when a prophet achitaura ndimwari ari kutaura nevanhu. Yes. When a priest is speaking, he's speaking to God on behalf of people. You understand as yes. Saka tiri kuti isusu macircumstances anenge aita kuti mwana akeswe kuti mwana atuka anotariswa vanhu vanenge vachirepresenta Mwari, because a prophet anenge achirepresenta Mwari ane authority kupfuura maparents. Hapasi panozosvika kuti maprofita anozorodza mwana mozviziva. Ndakambozvinzwa zvangu, but we are saying kuti when God is looking at people, he has got the representative. A prophet represent God, but zvinhu zvaMwari hazvina confusion. That is why it is important kuti panoitika ma-issues, I always encourage people kuti unofanira kuwana pastor anotaura muupenyu hwako. You see, you go for counseling,
who can reach out to your family. Zvakanaka hazvo zvikunzi God bless you usingaone munhu waMwari, but it is also pane ma-issues anoda kuti mugare pasi mutaure mubatsirana. Ndiri baba ndisina kunzwisisa kana kuti pane pamati mushonga aubatsire pasina ronda handizvo like pata example yatataura yadika but mazoidismissa muchiti haisi mhosva but mumaziso emunhu akesa inenge iri mhosva. Saka tingaichiita isiri tozotarisa sei kuti iyi haisi mhosva iyi imhosva, because titesa baba ndika vari kuti mwana akarara nechifewe changu handitika. Saka kumaziso avo mukukesa kwavo imhosva, but kwaziva men of God vari kuti haisi mhosva. Takuti isusu Saka dzatinoti mhosva ndedzipi? tiri kuti is all right. Tiri kuti isusu this is very powerful. Tiri kuti isusu tatarisa ma-circumstances. Baba vari kuti mhosva zvafanana nekuti uri kuroyera mwana wako zvawaita uri mwana, nekuti unoziva kuti apa ndini ndakazvizvara izvi ndini ndaizviita izvi. Akaita problem, root cause. Every problem has got a root cause. Jacob akazokesa mwana but iye ndeyakauya nechifeve pamba. Ende maziso aJacob akana mwana atadza amutadzira ende enge iri kesi iri kesi chaiyo yekuti kana mwana adaro even up to now kuti neropa raJesu iri anenge takapona, but ukaona mwana paground chaipo kana mwana akudaro anenge atokukanganisira chaiyo anenge akukanganisira. So ita paexample iriyo iyi handitika inyaya yatinayo, but pane macases akawanda anoitika ekuti mumaziso angu ini kesa mwana wangu inenge iri mhosva. Saka akatsoona kuti tozokwanisa kusiyanisa sei mhosva idzi kuti zoti iyi mhosva yekuti prophet now anokwanisa kuuya oti haisi mhosva, neimwe mhosva inonzi iyi mhosva. Saka mhosva ndedzipi dzekuti mhosva yekuti kesi inoramba iripo, even men of God akauya andoti anhu vakakanganisa iwewe ndimhosva revanoti iyi mhosva revanoti so yatonzwise baba kuti makesisi akawanda. Pane zvatinoitira vabereki vedu, pane zvatinoitira vanhu vakasiyana siyana tosangana navo vachitikesa, but takuzonda kuti pane makesi here yekuti mamwe macases mamen of God hapasi kunamata achipera, kana every case paka men of God akanamata inopera. I think it depends nekuti tiri kuti isusu tinotsvaga will yaMwari pasituation. It's not kuti isusu sevanhu vaMwari we break because Mwari vane language yavo yavanoshanda nayo kuvanhu, vane masvikiro avanoita nawo kuvanhu. We don't enforce our will, we seek the will of God on the net, and that means kuti mwana uyu akeswa nababa vake ivo vakatadza, we seek reconciliation pakati pavo, and voregererana mweya mutsvene wavabatsira. In the event yekuti baba vasida kuregerera mwana, iye mwana akumbira ruregerero, God will deliver that child. Saka haisi nyaya yekungoti no a man of God anosvikobvisa case. No, we look at the circumstances surrounding the matter. You understand? And also we are saying kuti vanhu ngavasangotore soko raMwari literary kuti no kudza baba vako naamai vako kuti mazuva ako agowanda panyika. Yeti tine vamwe vana vari kufa vari vadiki, tine vamwe vana vari kufa vari kuma20 vangochitaura zviri havasi kukudza here vabereki vavo. Chii chaida kumbotaurwa neshoko raMwari? Saka zvese izvozvo in every situation tinotsvaga kuti will yaMwari ndeipi. Tomboti like in case yekuti you have never seen your father, how do you honor him? But pane handifani kubvunza pane pamati zvinememe ukaremekedza vabereki vako in the Lord, and vabereki vedu I understand kuti in the Lord kutira kuti vanotifudza pamweya handiti, but kana pachine paine mamwe masituation anogona kuuraya munhu ukaremekedza iwewe andika wabereki vako in the Lord, anokwanisa here kurabha zvimwe zvinhu zvaikwanisa kuuraya just because ndaremekedza
papa vangu handichafi nyangwe ndandine chimwe chirwere changa ndinacho kana ndine zvimwe zvinhu zvaindinetsa zvakunondiuraya, maybe for example ndine chirwere chandinacho chemwoyo, but inini baba vangu in the Lord inova respect. That respect inokwanisa kuovercome here zvimwe zvirwere zvangu zvandinazvo izvi ndindorarama. To answer you on that one, hatingati respect iyoyo inogona kuita override. Pane macircumstances mazhinji kuti chirwere ichi chauya nei, and was it as a result of a case. That is why we are saying kuti ndichinzwisa shoko raMwari pari kuti your parents in the Lord, kureva kuti pane zvimwe zviri missing kumaparents edu ari biological. Ndokupa example yekuti culturally there are things that your father cannot talk to you, but your pastor can talk to you. Yet your pastor is your father first. You see, anama. Saka pane dzimwe nyaya dzine chekuita neculture dzisingagoni kuadresswa at a natural level. You see, nekuda kwokuti unokuti haungataure namai zvakati, haungataure nababa zvakati. You understand? You see, saka isusu Mwari akatipa anonzi, like what the scripture is saying, your parents is so clear in the Lord. Vakakushumira munazvo, vakakuchengeta. Ayo, ndapaona. Saka tichivhara ndikati pandangopindira nenyaya iyi, vakadzi sometimes isusu sevarume hatifaniri kudzikisira vakadzi or something like that, but pane pamwe paunoziva kuti mudzimai wangu apa ndofanira kumutreatawo even semwana wangu. Ndo bhaibheri rinozokudza kuti musoro wemba ndiani? Ndibaba. And then baba ndivo musoro wechi wamai, and then Jesu Kristu ndiye musoro wechi wemunhurume. So vasikana vatanawo mazuva ano vanofarira vakomana munyika, vanotaura kuti do not be unequally yoked. In the end vanozororwa nevarume chi ngaive munyika. Varorwa nevarume munyika ndo vatinozoona kuti vakuya kuchechi vachiti havana varume chi, varume vainawo havana mate, vakuya kumaprayer request, namatire murume wangu azodai ndidi. Handiti how far can that believing wife obey the unbelieving husband? Because we do not know what kind of conduct an unbelieving husband use. Anogona muka achiti mangwana tati muperekedzi wavingidii, anogona kumuka achiti mangwana tikuenda norova chi guva, anogona kumuka mangwana akabedza n'anga chi mumba munhu wese tikuita chi miko, handimukona zvandikutaura. So mukadzi anoobheya sei murume akadaro, to what extent? Yeah, that one is a very complex question. Chekutanga, we need to find out the foundation of the marriage, because matangira akaita marriage yacho ndo anenge anozokonzera mamwe problems ekuti even sometimes patoda kucancela vanhu it becomes so difficult. That is why, do you know that the Bible discourages marriage? Ndoziva Paul achingoti it is good if all of you would stay as I am, but because of the flesh What did he say? He says, because I want to spare you from problems. You see, he says, I wish you could be like me, because if you are married, that means when you are getting into marriage, you know that you are getting into problems. But on our ignore Paul, havana mukadzi havana chinhu chakanaka, aitwa favor naMwari. Zviriko kuti unogona kuitwa favor naMwari, but chinoitika manje ndechekuti when we are dealing with marriage toda kutsvaga motive yekuti sei munhu akaroorwa. There are questions that we ask a person ada kuroorwa. Why do you want to be married? In what way will you be better married than remaining single? Makasangana kupi nemukomana wacho? And you understand? Environment yako makasangana kwekwe munogona kuitora yopinda. You see? Ndosaka uchiona paya panonzi what God has joined no man shall put asunder. Chakajoinwa nani? Kune chinojoinwa nevanhu. Yes. Saka foundation, to answer your question, mapindira anoita marriage is not like one size fits all. It's tailor-made.
Yes, une wako akatonzi ndiye wako. Yes, ukapfeka boots yeku left woisa ku right inotorwadza. That is why you can see the divorce rate is so high. Why? Because people, they don't know that what is the purpose of this union. What is the purpose of this covenant? So kune hama dzakadaro tiri kuti isusu pawarorwa pawapinda murume asingabelieve kutopinda kwaita watopinda pasi peconstitution yemurume wacho watozvipa. You see, unenge wakuda kutongonamata. Let me give an example. Murume wako akati handidi kuti uende kucheche unoenda, you just have to obey. Because pamunotororana wabvuma kunogara pasi pemutemo yake. Yes. So it's very difficult. Togona kutongoti Mwari abatsire abate kune macases ekuti God can have favor kumudzimai murume osanganawo naMwari. And we also pray kuti varume vachoni Mwari asangane navo. But my problems are not towanika, especially if you are of different faith. Apostle, nyaya obebati ta time makedu mashoko opesera mngadi kuza na Zimbabwe mbova matipa man numbers edana kachibya pasikini babe that mataure futhi kuti vanhu vasazosvona sawa. No, mashoko angu ekupesera ndeyekuti let us honor our parents, whether in the Lord or our biological parents. We are now going towards Christmas. Let us do something for them. Ya mbereka akafara masango anovhurika. Again, I would say kuti tunamatira marriages enyu kuti amire. Madzimai musa pasi pavarume venyu, varume voda madzimai enyu kuti minamato yenyu inzwike kuna Jehovah. Namba yatinoshandisa ndekuti +263 772 4701 pa TikTok munotsvaga anonzi Hangman anoyenga madhimoni akuyenga people are seeing God. Then Facebook Amos Zinyake. You'll be blessed. Let us honor our parents. Let us the word of God says children, obey your parents in the Lord and honor your father and your mother, which is a commandment with a promise. A rapist is not a father. A murderer is not a father. An evil person is not a father. Fatherhood has got to do with the responsibility, protection, provision. Kana une mwana ari kumsango enda unotsvaga mwana wako. Chikwama achitsvage munhu akachirasa. Kana uripo uri kunetseka nokuti uri kunzwa kufana kuona dzinza rako usingarizive, haikona kurarama gamuchira Jesu. Mwari anokuita zvakanaka, anokupa maparents in the Lord. God bless you. Thank you so much, Apostle. And with that we are out.